Mamuka sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Tisati tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Guys, ndagadzira backup channel yeZim Confessions just in case akomana unokwanisa kungomuka wotowana kuti channel inenge yakatoita hacked. Saka you can go to the backup channel that I have created. Ndato poster ikoko. Link is in the comment section. So I am asking you to go there and then you can subscribe to the channel that I created as a backup. Kuitira kuti tirambe tichingokupakurirai ma confessions. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu au atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti muge muchendiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma nashi ndiri murume uye zvekare ndiri makore 45 years ekuberekwa. Pari zvino zvindiri kurarama ndiri kuno ku America. Mukoma nashi pandainge ndiri kuZimbabwe ndakasvika pakuromba. Ndakazoromba in fact apo pandainge ndava muSouth Africa. Zvakakonzeresa kuti ndinge ndichizoromba mukoma zvakati one day ma situations acho andakasangana nawo panguva yacho iyoyo ainge achirwadza mukoma zvakazondikonzeresa kuti ndinge ndichizojoina Satanism nekuti kuromba unenge watojoina Satanism. Saka pandainge ndiri kuZimbabwe ndakambobata mari ndainge ndichitawo zvegoridhe. Saka tiriko kugoridhe ikoko mukoma ndakabatiswa ropa. Kusungwa hangu handina kuzosungwa nekuti I was innocent. Kunzoku vanhu havana moyo yakanaka, especially kana kuri kunzi unenge uchiwirirana nevanhu vanenge vachita sekunge vanokuda, but vachita sekunge vanokuda kudaro ivo vanenge vasina moyo wakanaka vachida kukutsikirira pasi. Izvi zvaigara zvichitaurwa nemudzimai wangu, iye achiti shamwari dzako dzaunowirirana nadzo handioni sekunge vanhu ava vanokufarira. Unofanira kuti unge uchizviziva kuti vanhu ava havana tsitsi newe, because taiti kana tikaita madhiri vainditsikirira pasi, vaikwanisa kutora share yakawanda even though taisa ma resources akangofanana, but nekuda kwekuti dzainge dziri shamwari dzangu dzandainge ndakasangana nadzo kuuniversity, ndaiona sekunge mukadzi wangu ainge achipenga nekuda kwekuti ainge akagumira form 2. Sezvisinei mukoma nashi ndakabva ndachizotanga kuwirirana neumwe muchinda uyo ainge achibva kwaMutare. Saka muchinda uyu pandakatanga kuwirirana naye akabva achizondiudza kuti painge paine dhiri rainge riripo, vainge vaine kasyndicate kavo, vainge vachiita zvekutorera vanhu goridhe. Kana kuri kunzi ukanonga goridhe rako paya paunenge wava kuda kubuda muvamwe kuti unge uchienda kunotengesa, vaikutevera vakapfeka mamaski vobva vakuitira zvechigandanzara vobva vakutorera goridhe riya. Saka paakandiudza dhiri iroro takatombofamba tose kwemazuva mashoma, asi moyo wangu wakarwadza. Ndikabva ndati apa ndiri kutorera vanhu ava vanenge vazviwanira goridhe ravo, vanenge vachitodawo kutochengeta vana vavo, ndobva ndachizotengera vangu vana chikafu nemari iyo yatinenge tabvutira vamwe. Saka ndakabva ndachizosiyana nazvo. Ndakati ndava kusafambidzana navo vakomana vaya, ndipo pavakabva vachizoponda munhu. Vakati vaponda munhu kudaro mukoma, vakandibatisa banga iro ravainge vabva mukuponda naro munhu. Asi pandakaona kuti banga iroro rainge riine ropa, ndipo apo pandakabva ndachizoenda kumapurisa. Ndikabva ndachizoudza mapurisa kuti ndo zvainge zvaitika. Mabhururu angu avo andainge ndichiwirirana navo vainge vakauya kwandiri, vainge vaine banga iro ravainge vakandipa. Saka banga iroro rainge riine ropa. Ndikabva ndachizovapa banga. Saka vakabva vachizosungwa vakomana vaya, vakabva vachizoreurura
kuti vainge vakabva mukuponda munhu. Saka mushure mekunge vaponda munhu usiku ihwohwo vakabva vachizoenda pamba peng'anga. Mushure mekunge vaenda pamba peng'anga vakabva vachizoitiswa mhiko dzekuti vange vachizorasirira mhosva yacho kwandiri kuitira kuti ndige ndichizosungwa. Hanzi pane zvainge zvichazoitika ende ndini ndainge ndichazobatwa ndiine banga iroro. Zvobva zvanzi sezvo takuwana uine banga zvinoreva kuti ndiwe wakaponda munhu. Vainge vakandirongera rufu. Ndikangoti ndipo pakatangira mabad luck because handinawo kuzoenda kung'anga kuti ndinge ndichizonochenurwa sezvo ndainge ndakatoiswa mabhadhi pamusoro peupenyu hwangu. Saka ndakabva ndachizobva munyika ndikabva ndachizoenda kuSouth Africa. Ndakati ndava kugara muSouth Africa ndakabva ndachizorambana nemudzimai wangu nekuti ndainge ndava neumwe muSouth African uyo wandainge ndichidanana naye. NemuSouth African iyeye taidanana zvekurevesa mukoma. Aindida nenewo ndainge ndichimuda nemoyo wangu wose. Saka muSouth African uyu akabva achizondirongera matsotsi ndikazviziva because pamatsotsi awo ainge akanditsvakira rimwe racho rainge riri rekumusha. Akauya akazondiudza kuti ndozvavainge vakandirongera, vainge vakandirongera rufu. Saka ndakabva ndachizovatenga akabva achizobayiwa nebanga mukadzi iyeye. Ndakazotanga kuona chipoko chake. Mushure mekunge ndatanga kuona chipoko chake ndaingofambawo ndichingobetserwawo ndichibatsirwa kudaro zvakatoramba zvichitowedzera kuzosvika ndichizoenda kune vamwe sangoma veko kuSouth Africa. Ndaendako kwavari sangoma vakabva vachizondipa kamwe kamushonga kavakanditi kamushonga aka pose paunenge uchazoona chipoko chake unenge uchifanira kuti unge uchizokaburitsa kuitira kuti ange achizotya. Ndozvandaiita ipapo ndainge ndava kuita zvekudhiraivha matrucks. Saka aingokaruka atonyuka mutrack ende ndainge ndava nemutemo wekuti handifambe ndiri ndega. Ndaiti kana kuri kunzi ndinenge ndiine load from Joburg to Cape Town ndaitotsvaka hure rekukecha kuitira kuti ndinge ndichizowana munhu wekufamba naye because ndiri ndega ndainge ndava kutya kuti ndinge ndichifamba ndiri ndega. Saka ndaiti kana ndikamuona ava mutrack ndaibva ndachizotora kamudzi kaya ndobva ndatanga kukakwiza maingobaka moto mutrack. Saka munhu wandinenge ndiinaye kana kuri kunzi anenge akasvinura vamwe ndo vaitomuka ngobva vandibvunza kuti ko chii chaiitika because maitoitika spark track imomo kuita sekunge ndinenge ndabatidza light. Ndaibva ndachizonyepedzera kubatidza light kana zvinhu zvakadaro zvaiitika. Izvo chinenge chitori chipoko chemukadzi uyo wandainge ndakaurayisa muSouth African. Zvadaro mukomanashi zvinhu izvi zvakaramba zvichingondinetsa kudzamara ndichizobatsirwa neimwe n'anga yekuKZN. Akomana vanhu vanogara kuDurban especially kana uine mwana you need to be careful. muDurban munoitwa human trafficking and human trafficking inoitwa muDurban vanoita human trafficking yekuba mabody parts. Mushure mekunge vaba mwana vanobva vachizomubvisa mabody parts. Pandakaromba inini mwana uyo akabiwa pandainge ndava kuromba vakabvisa makidneys ake. Nanhasi uno makidneys awa ndichiri nawo but makidneys awa anotogara mufiriji mangu asi anongoonekwa neni chete nekuti kunoku nditori nemhuri ndakazoroorawo mushure mekunge ndauya kunoku kuAmerica ndikazoroora ende makidney ake mwana iyeye anotogara mufiriji mudeep fridge. But kunyangwe mudzimai nevana kunyangwe zvikanzi vanenge vavhura firiji havambofi vakamaona makidneys iwawo nekuti ndezvemishonga African Magic baba. Saka ipapo pandakaenda kuDurban ndainge ndava kupota ndichitakura madrinks ndichimaendesa kuDurban ndodzoka zvekare nema empty can recycling. Saka ndaiti kana ndiri muDurban kudaro paya kana kuri kunzi ndinenge ndiri kutruck stop ndaimbopinda hangu mutown ndobva ndatanga kufamba ndichitsvaka vanhu vanokwanisa kundibatsira. Saka mukoma ndainge
ndava kubatsirwa neimwe n'anga yechizulu iyo yakazondiudza kuti vainge vachikwanisa kundirombesa, vainge vachida mari yainge ichikwana iyo kuita 20k. ndakazounganidza mari in 3 months ndokubva ndachizoti ndaunganidza 20k iya in 3 months mukoma, ndopandakabva ndachizoenda nayo mari, vakabva vachizotanga process yacho yekuti ndinge ndichizoromba. Nakunge ndakaziva kuti 20k iyo yavainge vachida hongo ndipo painge paine mari dzematare nezvakasiyana siyana izvo zvavainge vachazoshandisa pakunondirombesa kwavainge vachazoita. But mukoma mari iyoyo yainge iri yekutsvaka vakomana avo vanoita zvekuraya vanhu muSouth Africa. Inhamo zvayo mukoma, but South Africa inyika yakaoma ende munoitwa yose yose, ende muSouth Africa vanhu havapi value upenyu hwemunhu. Ndakazotozviziva mushure mekunge ndatoromba mukoma, because ipapo vakandiudza kuti makidneys avo avainge vandipa ainge ari makidneys embudzi. Mukoma nashi, ndakatobata makidney emunhu ainge akapondewa. Saka ndakazotanga kurota hope. Ndairota hope ndichishungurudzwa nasekuru vangu avo vakafa, baba nyakubereka baba vangu vaiuya kwandiri kuhope dzangu vachindibvunza kuti asi nhai mwana wangu, chiiko ichi chawaita? Tarira uone kuti wandiparira. Ndanga ndiri kunzvimbo yezororo, ndainge ndakadekara zvangu nemadzitateguru angu, asi tarira uone kuti ndadzotswa panyika nekuda kwemhosva dzako dzawapara idzi. Saka zvaindinetsa, ndakaramba ndichingodzokera kwavari sekuru vaya vainge vava nekamwe karafu ako kavainge vava kundiita nekuda kwekuti tainge takatopedzerana. Ipapo vainge vakatondipa chitokoloshi, vanozviti zvimatokoloshi kuSouth Africa. Chinhu chavakandipa mukoma nashi chainge chiine zvimbava, iko zvinozvi katova kamunhu kekuti kanotochivika, kamusikana but kapfupi pfupi kakaita kunge kamandionerepi, ako kanorara nehama dzangu dzose dzechirume uye zvekare neuyo wandinenge ndichida kuti kange kachizorara naye mazuva acho iwawo, kuitira kuti karambe kachindiitisa mari. Saka ipapo mukoma nashi vakandipa kanhu kainge kakazara nemazimveri, kainge kachingopfakanyika vakandiudza kuti sezvo kainge kasati kanwa ropa, kainge kasina simba rekuti kange kachizondiitira mari, vakabva vachizonditi ndaifanira kuti ndige ndichitsvaka tsuro. Saka kuchechi kwandainge ndichinamata vainge variko vamwe vainge vachiita zvekupfuwa tsuro. Ndakaenda mukoma ndikatanga kuvaitisa mari because ndainge ndava kuita zvekupota ndichitenga tsuro. Ndaitenga dzakawanda kwazvo vasingatozvizivi kuti tsuro dzandainge ndichitenga kubva kwavari dzainge dzisiri tsuro dzandainge ndichizodya seusavi, asi ndainge ndichitopa kanhu ikapo. Pandakadzoka kuJoburg mukoma, ndakabva ndanotenga tsuro yangu ndikaiuraya, ndikabva ndachizosvinira ropa riya. Izvi ndakazviita ndiri mutrack, ndikasvinira ropa pamusoro pekanhu kadainge ndakapiwa kachitokoloshi, ndopakakabva kachizotanga kubwaira kachivhura maziso. After a few days kainge kava kutogona kutotaura neni, kanotaura nechizulu but ndinokanzwa kachitaura neni neshona, tinotokommunicata, iko kachitaura zulu ini neshona yangu. Saka kaingoramba kachiwana simba. After mwedzi kainge kava kutogona kutokambaira. Pakainge kava kugona kukambaira, ndakazoti ndaenda kuDurban, ndine tsvimbo iyo yandakapiwa. Mushure mekunge ndapiwa tsvimbo ndipo pandakanzi tsvimbo iyi yainge iri magic, yainge iri inounza magic money. Akabva achizonditi ndaifanira kuti ndige ndichizofamba mumashops emaIndian. Saka ndaiti kana ndava kuda kupinda mushop yemaIndian, ingava iri supermarket kana kuti wholesale, ndaibva ndachizorovera tsvimbo yangu rutatu pasi, then ndobva ndapinda hangu mushop. Saka ndaiti kana ndapinda mushop imomo ndaingotenga chero chandatenga, kunyange kungotenga kana malace chaiwo kana kuti kungotenga cool time. Ipapo cool time yainge ichita ma 50 cent, ndaikwanisa kungotenga cool time
ndobva ndabuda zvangu mushop. Saka ndaiti kana ndava kuda kunobuda mushop ndaibva ndarovera zvekare tsvimbo yangu rutatu ndakaibata ndakamira padoo, ndaingoti nerumwe ruoko ndakabata foni ndichiita sekunge pane munhu wandiri kutaura naye kana kuti pane zvandiri kuita ndichiri ndakamira padoo ndisati ndabuda kunze. Ndobva ndati gagaga kurovera tsvimbo yangu pasi. Kana ndadaro mari yose inenge iri mutil panguva yacho iyoyo yaibva yachizotoenda kumba. Ndaizoti kana ndasvika kumba ndaiwana mari iyoyo yakawaridziwa iri pamubhedha. Izvi mukomanashe ndaingogara ndichingozviita nguva dzose. Ndakazogumisidzira ndava kupinda mumabig shops akaita sana Shoprite, vana Checkers, vana Pick and Pay. Saka kana vari sana Shoprite ndaisaenda kumashops ikoko makuseni, ndaizoendako maybe kuma past 12 ndainge ndava kusatoshanda, ndainge ndava kusaita basa rekudriver matrack because on a single day, each and every day, mari yangu yandainge ndava kuwana ndaiwana roughly about 50k each and every day. Saka ndaiti makuseni ndikapinda mutown ndaitanga netumashops tudiki tumwe tunotengesa hembe, ndobva ndapinda ndobva ndarovera tsvimbo yangu ndotenga chandinenge ndatenga. Sezvo mari ndainge ndava kugara ndiinayo ndaizomira kuzosvika dzava kuma 12, from 12 until 6 p.m. ndipo pandaizobuda mutown muJoburg muCBD ndava kudzokera hangu kumba. Ipapo mukomanashi ndainge ndava kutorenta an apartment kuSenton kuTadzanei sezvo ndainge ndichiwana 50k in cash no taxes each and every day. Saka ndaizoti kana dzava kuma 12 ndaienda kuma supermarkets akasiyana siyana, ndaenda kuna Shoprite, ndoenda kuna Pick and Pay, vana Checkers, Malika store. Ndaitotenga doro, ndaiti kana ndatenga doro iroro mukomanashe ndaizotoripa zvigunduru zviya zvinomira pamarobots. Vainge vava kutondiziva kutoti tine munhu uyo anouya achitipa mari uye zvekare nedoro kana achibva kubasa. Vaitofungidzira kuti zvimwe kuda kune kwandinoshanda ende ndaivanyepera kuti ndinoshanda kuLiquor store. Saka ndaipinda mumaLiquor store ndotenga hangu hwawa hwangu even though kunwa ndisinganwi. Ndobva ndachizoti ndava kubuda ndobva ndaita mhiko dzangu. Ndo upenyu hwandainge ndichirarama ipapo pandainge ndiri muSouth Africa. Aiwa zvainge zvakanaka zvinenge mukoma. Ndakabva ndachizoona kuti kachikwambo kangu kainge kava kutanga kusvava mukomanashi uye zvekare kainge kasisina mamvere aya, kainge kachita sekunge kainge kachirwara negwembe. Ndakabva ndachizoenda kuna sekuru vekuDurban ndikabva ndavabvunza kuti nhai sekuru kochiko chava kuitika pana sahwira wangu iko zvino zvindava kuti kana ndikapinda mushopu ndinonzwa dzungu apo pandinenge ndava kuda kurovera tsvimbo pasi, chii chiri kuitika? Vakabva vachizondiudza kuti kainge kasina simba, kainge kanzwa nekuziya nenzara. Ndikabva ndati zvino ndoita sei? Vakabva vandiudza kuti kainge kava kuda ropa remunhu. Ndikabva ndati munhu? Vakabva vanditi ehe. Vakabva vanditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichichekeresa amai vangu. Saka ndakabva ndachizounza amai vangu, vakauya kuno kuSouth Africa nababa, ndikavaendesa for a vacation kuCape Town. Ndakati ndavaendesa kuvacation kuCape Town mukoma, vachidzoka amai ndakabva ndachizovabaya netsono. Saka tsono iyi yakanovabaya apo ndakavatambira ndichinovatora kuairport. Ndakabva ndachizovamhoresa ndikati congratulations mama, mabva kuvacation. Izvo ndainge ndiine katsono kandainge ndakabata mumaoko mangu. Havana kuzviona kuti ndainge ndavabaya netsono. Amai vakazodzokera zvavo kumusha, vakabva vachizotanga kurwara, vakabva vachizogurwa ruoko rwavo nekuti rwainge rwuine kensa, vakazoshayika. Amai vangu mushure mekunge vafa, mutumbi wavo wakazouya kuno kuSouth Africa, ndikagara navo muSouth Africa, chitunha chavo ndichirara nacho. Ndakazotanga kuita sekunge ndainge ndava kupenga, ndikabva ndachizonzi nasekuru ndaifanira kuti ndinge ndichibuda muSouth Africa. Ndikazobuda munyika ndikabva ndachizouya kuno kwemhiri kwemakungwa. Punishment yangu mukoma ndeyekuti kunyange ndiine mari yandiinayo, basa rangu randinoita ndinofanira kungoramba ndichienderera mberi ndichiita basa rekudriver matrack. Saka ndinoti kana ndichifamba mukomanashi ndinokecha
mahure, kana ndakecha hure iroro pandinenge ndichirara naro ndinenge ndichitorishandisa pamhiko dzangu. Kunoku ndakazotenga matraki angu maviri, nditori netracking company but ndinotoshandira another tracking company nekuti ndidzo mhiko dzangu idzodzo ndinofanira kungoramba ndichishanda kusvika ndichizofa. Ende kunoku kuri nyore nekuti vanhu vazhinji vari kunoku they don't even believe mune zvinhu izvi rituals, havatombozvizivi kuti zvinhu zvakadaro zviriko. Saka kana ndine mukadzi wandinenge ndiinaye, kana ndikamuudza kuti ngatiite bonde nenzira dzakati, anobvuma because anenge asingazvizivi kuti ndiri kumushandisa pamhiko dzangu dzeurombwa. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kuAmerica vanhu vazhinji havatombobhelieve mazviri zvinhu izvi, plus havatozvizivi kuti chii chinonzi chitokoloshi. Saka hanzi ndinongokecha mahure angu awo andinofamba nawo mutrack, then ndinenge ndichirara nawo. Vakadzi ivavo hanzi havana kana chavanotomboziva, ndinenge ndichivashandisa pamhiko dzeurombwa. Hanzi ndinokwanisa kungomuudza kuti ngatidai panguva yekusika bonde, iye anokufungidzira kuti zvimwe kuda ndinenge ndine that fantasy yekuita bonde nenzira idzodzo, but chaanenge asingazivi ndechekuti ndinenge ndichitomushandisa paurombwa. Hanzi varungu vekuno nemablacks ekunoku havatombozvizivi kuti kune zvinonzi zvitokoloshi. Hanzi ndinacho chitokoloshi plus nemakidney emwana uyo akafa. Hanzi ndinawo mufiriji makidneys iwawo. Strange things indeed they do happen in this world. Please do not forget to check the link in the comment section kutori ne confession iyo yandaposta ikoko, so you can go there, watch, also subscribe kuitira kuti tirambe tichingokupakurirai zvirongwa. Ndiyo backup channel yedu iyoyo yatakagadzira.